Nah, guys, you see, I got no can, but I'm not there. And then I say window. That's so. Don't know king or to reverse a king. About Kia Tony Pants. Serious? Do that as much. And I know Jera, and all that, and Daxian and I. You didn't go die, or I'm no good, and got I. Love is in ups and downs. Love it, ups and downs. But I don't know Jerry. But I know Kunde, who does it? Hello. Oh, Yes. Yes. who does it? Ah, both of them. And it. Let's run. Zungre. Zungre. This is no to Gumana. I'm not for Jerry, my man. Never don't go Zebasa. Open the Zebasa. Sakasrimuni. You. A bad boyfriend, they're going to bang a woman. Eh, tana dzinzwanya, but chance oma. Chance. Mupinge. Uchomkuma sone zukunode. Utompiga kude. Sandidese kumosha inobatirwe ni don't say it. Nezio. Oyo kapuse. Iwo. Backward thinking. Backward thinking. Shiri nemirai regesha. Amana msadaro. Sadaro. Apa iwo unoziva kuti jera pana jeri une inda tsikidzi nhata. Sikasinibazirizvo. Uchimhorisa naye kude. Guys, munontaura kuti pamuri pana pane munhu asati ambokanganiserwa. Pane masari ayo. Sekubaya munhu. Iwe ane makore mangani kumwana? Ane makore mangani? Utangobaya munhu ane 16 years. Munhu anotangobaya munhu ane 16 years. Ndo zvimwe zvazvo ndikuti mufanira kutokonzida nyaya yekuti mwana mudiki. Mwana mudiki zvokuti kungotadza kucontrol dzako unopedzera kungoita zvimwe zvisiri izvo. Aiwa but stigma yamunoita isiri iyo. Stigma yatoita isiri. Aiwa kudiscriminata munhu kwakwamuri kuitwa. Kupi manje. Iyo munhu akapojera. Akatoenda akatonoseva sentence yake. Akatopedza. Atopedza. Ngori nemhosva pasina. King munoda kuti vange makadzidza ndo problem yenyu. Munoda kuti vange makadzidza munombopira. King. Bunza isusu kule yangu yanga iri mujeri nini. Akabuda mujeri ana mhomzo akatotaura kuti atsike panapa because munhu akaenda mujeri King musoro wake unenge watodhanganyika. Ndokufunga kwakudhara kwacho vandikutaureko. Kujeri haisi punishment, kujeri correctional service. Correctional service. Munhu ari kucorrectwa behavior yake. Wakambopinda mujeriyo? Imi macho makambopinda. Techikudza nyaya dzatete takanzwa. Nyaya dzatete takanzwa. No. It's a correctional system. Akanganisa abatwa nemhosva alright bo onzipinda mujeri. Pawatori imomo watoita maprogram handitika ari kuvabatsira kureforma character yavo. Ndo the idea yekuti munhu aende. But akazvitanga ari mudiki zvake. Kandosaka zviri kucorrectwa. Saka munhu abuda panze society mafanira kumuimbracewo. Ndepi but kutoti izvi zvakutanga kuswera kugaya kuti saka ine vanhu vachiri kundigaira saka vanhu vasi kundiaccept. Ndopa munozonzwa kuti munhu azviuraya munhu azvisungirira. Munhu ari kufanira kunge achiwana a new lease on life kumuaccepta kana mune macorrections amuda kumupa mamumhoresa mutoti tinogamuchira chichi munhu aitowo open up munhu asununguka akutotaura kuti hapa unoza hasha dzakazondikurira ndakazokanganisa ndikuregreta kudai munhu momubatsira munhu momukanzira no zvinhu zvinotoita sei zvinhu zvinotowanika kubhayiza akabhayiza handisi kuramba. But give someone another chance, give someone another opportunity to start life all over again. You are driving it towards the same behavior yakaita iyoyo. Because she feels alienated. Izvo zvanangangofuna kuti society handisi munhu. The next thing akutsvaka kuti vanhu vanonyatsoaccepta munhu akupinda magang akujoina zvimakauti akuita sei because ikoko ndokwaunenge achikonzi uya uri zvauri kwete unhu wamuri kuita mana mungazvidi izvozvo zvichiti chete dai mwari aikuverengera everydaywo kuti handisi kunzwa munamati yako chetewo muna 1920 wakabhayisa chinhu chakati chakati kadai tiri pane napurewo wakatombondivhara maritazvinzwa mira gama mudedze handi ndinokupa mariwo mira gama mudedze chingomudedza gama chimudedza munhu ngaadzoke musekwa apa hata takangomubudisa ngaadzoke musekwa